Tinokudokezai mabuja tauya dzanyasi nhau zuva rechi13 mwedzi uno waKukadzi. Kwaipasara zuva ribodzi kuti wamunangarwa waise zviri pamutemo kuburitsa gwaro rokutariwa kwomuganhu mitsva inozeki. Regai tigoringa kuona kuti vachazviita chere kana kuti tinoramba tichiseenzesa muganhu yogore rapfuura. Tinenge tiri kunyepaipo zvinenge zviri kuitika. Zviri munhau dzanyasi kunowana wasungiwa pazambuko ropaNyamapanda nonyaya yekunzi kwai wagopinza kumudhudhudhu kuna zvisiri pamutemo. Kuna Joseph Cherumbwana ana makore 25, kuna Tafadzwa 5 ana makore 22, kuna Rei Chibego ane makore 22 naTinashe Kwirirai ane makore 25. Wairiwa wanawa wapinziwa kudaro dzimhosva. Nyaya yavo iri kuvhenekiwa kureketa kuno. Gurukota rinoringa nozvofundo yewapwere Everine Njovu raareketa iro kuti bazi rache rikumirira izvezvi kuti ritande kuringa kuti roita sei nowapwere wari kufunda zvifundo zvo-A-level wari kunyora zvidzidzo zvinopfuura 3. Kwai wanhu hawa wanditsa saka wada kuti waenze kuchinja kuti zvichinjike zvireke kugoitikapo kare. Ndipo unotoona kuti wakuru wenyika yedu waribe chisvini chawanoringawo kuona kutoti wakurudzire kuti wapwerewa wanyore zvakawanditsa kuitira kuti wareke kugopererwa nezvokuita mberiko. Wada kutoona kuti wadzinga sei kuti wareke kugonyora. Zvakaita kuoma. Chaandoreketa chisvino ndechekuti wada kuti wagoringe kuti zvikoro zvireke kugomanikidza vabereki kuti watenge basi unifomu dzowapwere wavo pazvikoropo nokuti dziri kunyanya kudhuritsa. Ichocho ichokwadi. Dai watoita bau chaizvo uye kundoreketa kuti tiri kuda kuzoona kuti toita sei. Christopher Mushowhe aikiwa nyasi pamuzinda wavo wanoika nawo ZANU-PF woHeroes Acre kuHarare. Ipapa vanhu vese vanoziva nozvache vanondoramba vachindofunga nyaya yoKondozi Estate iyo akapamba akasiya mhuri dzinopfuura zviuru 5 dziribe kana basa kana nepokutandira, asi iro puraziro rikabva raitiwapo kare rokurima sora. Pakaita kunyangariwa chaipo. Jacobo Ngarivhume nyasi aburika ari kureketa kuti ari kushuvira nokushushira kutoti wachamisa nawamunangarwa wapinde pakuita kukubana konzero inonzi pachirungu public debate. Tinoramba tichiringa kuti tizive kuti zvichaitika chere, asi kuona kwedu wamunangarwa waripo bapo kuzoburika unoramba kuti waburike wagoite katombo kanyai kokukubana konzeruko naye chamisa. Ipapa Ngarivhume ari kureketa kuti wakaburika wanofanira kuti wataure nyaya dzinochekuita nomamiriro omagetsi, pokare kuti nyaya dzozvikwereti zvonyika, pokare kuti upfumi hwenyika wanoda kusimudzira sei kupfuura izvouri nozvofundo yewapwere. Rekai tigoona kuti zvichaitika chere kana kuti paribe chichaitika. Wopotras wahwadza wazhinji kureketa kuno nokuti wabvumira kuti makambani ese anotengesa zvinhu zvopadandemutande pabodzipo nokufona akwidze mitengo yawo nozvikamu 50 kubva muzana. Pakaita kunyangariwa. Kwaipapa kubva mangwana chaiye muchaona kutoti kufona kwese kunenge kwakutodhura. Apawo pokare chimwe chiri kuhwadza kutoti wanhu kubva zuva rokutanda romwedzi waKubvumbi kunenge kuri kukwidziwa pokare nezvimwe zvikamu 50 kubva muzana. Kureketa kuti mitengo iripo nyasi patinobata zuva rokutanda mwedzi waKubvumbi inenge yapetiwa kairi. Mobva matoona kuti paribe chisvinu kambwa kasauti nekutoti wambe yangu heno kuti tichapona chere ipapa. Wanhu wazhinji wari kubva watoringa kutoona kutoti makambani omafoni akuramba achitotemba kutoti wanhu wacharamba wachindotenga zvinhu nomari yokunze kuAmerica kuti warambe wari kubatsirika nokutoti ndo zvisingakwire bamutengo. Zvimwe zvese zvinenge zviri kundokwidziwa mutengo. Zvakaita kunyangariwa chaiko, pakaita kuoma. Tiri kufara zvedu kunyepai kuti kambani yondege yokuSouth Africa inonzi Fly SAFA yabvumiwa kuti igokwanisa kutora wanhu
kubva kuJoburg nokuCape Town wachiuya kuno kuHarare. Kana wakaramba wakadari tiri kutoshuvira kutoti zviitikeidi panopera gore rino, tiri kuda kutoti titobhururutsawo kwedu wabhururuke zvakanaka zvakachipa, nekuti mitengo yondegei yanga yaita kusuna machaiko, asi kana dzikawanda tiri kuona ichibva yatanga kuderera, nokutoti zvinenge zvaakuita kuti waite kubvutidzana vanhu wanenge waripo. Aiwa, ngazvirambe zvakadando. Wanhu munyika vari kurangaridziwa kuti kwai mvura inokona kunaya kubva nyasi kusvikira muso muvhuro yakaita kuita kuwanditsa. Wazhinji vagotoringa vakati mvura iyi inobva yaita kunga mvura yanowa chaiyo manhaire wairi kuita, nekuti pairi kutanda kunayapo iri kubva yaita kuti robva raita kunge chipero chapenutsiwa nayawe, zvekutoti wanenge waribe kusimba. Aiwa, munotoona zvinenge zvaakuitika apawo. Kana nzizi dzakaita kuakirwa mazambuko ari pasi dziya dzese dzinenge dziri kubirikaba, nokutiwo mabhazi neumwewo dzimotika dzimwe wanofungidzira kuti wangangware kupfuura vanhu vese chere wanoti musabire kana kwanaya kudari, nekuti charamba takaringa. Asi wanenge wazoda kuzobira moziva kuti maakuzviisa muna taisire chaimo. Wamwe woZimbabwe vari kunyika yeBritain wati waruda kuronga kuti wagoende kumuzinda wenyika yeZimbabwe muLondon kuti waende kooratidzira nonyaya yekusungiwa kwaJobhosikara. Wari kuda kuzviita izvi zuva re25 mwedzi uno waiwo kuKukadzi. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichibudirira chere kana kuti panenge paribe. Wamwe wahwadziwa nyasi paburika kuti kwai mumwe wanofundisa zvidzidzo zvomutemo munyika pachikoro choUZM Derek Matiasak kwai apfa. Tiri kuti mweya wache ngauzorore murugare. Ari kuzikana nokuti kwai anga anonzero dzakapinza munyaya dzomutemodzi, achinyora mabhuku nokunyora zvakawanda zvaireketa nezvomutemo. Rekai tirambe takaringa kuti zvinenge zvichimbopera sei, asi tiri kuti mweya wache uzorore murugare. Calisto Pasuwa kuMalawi kwaari kufurairidza nhabvu kwai aitiwa ndiye murairidzi akagonetsa kudarika vamwe mugore rapfuura ra2022. Toramba tichimurwera manja tichiti dai zvaramba zvakadando arambe achienderera mberi. Ichokwadi kutoti kuita kwacheku kunoita kuti nyika yedu ibudirirewo zvakanaka. Tiringe dziri kuitika pasi rese. KuTanzania kwagowisiwa chimwe chikepe chinotakura zvinhu nevanhu chicho kakanhadziwa nomari inoita $43 mamirioni emari ekuAmerica. Ichochi chichinhadziriwa muTanzania mo. Kwaindo chokutanda chavari kunhadzira wega chinokwanisa kutora vanhu vanopfuura chiuru chibodzi, pokare no400 wamatani zvinhu zvinokwanisa kuisiwa nodzimotika 2 chaidzo. Warwera manja akwai chinenge chiri kutekaira mune iro rekitanganyika. Aiwa, zvakanaka zvakadaro dai zvaenderera mberi. KuNigeria wari kufara nokuti Starlink yatanda kuburitsa masaisai anoitisa vanhu kuti waende padande mutande. Kureketa kuno zvokwedu tiri kutoshuvira, tiri kundohwewa rute kuti dai zvandoitawo wazvikona kani zvaita kuti tibatane nawo wabiyeduwa, nokutoti kunyange zvazvo zviri kudhura kutanda kuisa, asi kana waisa aiwa unenge wakunakiwa nomasaisaiwo zvinenge zvaakubatika zviri nani. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei ipapa. Wokata kwagoti wari kutumira dzimba dzaigawa nevanhu dzinopfuura zviuru 10 dzakasenzesiwa pamutambo yopasi rese yeWorld Cup dziya kuenda kunyika yoTurkey kwaita mafashamuku kuti zviite zvakanaka. Tiri kuramba tichitenda kutoti kubva ipo pandengendeka nyika vanhu vazhinji vari kutambanudza manja noZimbabwe chaiyo yakatokwanisa kuendesawo. Tiri kuzvitenda izvozvo. EU waisa mutemo watsitsa nyasi kuti kwai panosvika gore ra2035 panenge pachiribe makambani anonhadzira dzimotika munyika dzoEurope dzo achabvumirwa kuti anhadzire kana kutengesa dzimotika dzodhiziri kana dzopeturu. Wese vanenge vakufanira kutengesa basi dzimotika dzomagetsi.
Imiwe rekai tione kuti zvinenge zvichireketei kwatiri isusu wanhu vari dzasino. Ticharamba takaringa tindokunyepaipo zvinenge zviri kuchinja zvichiitika. Mumwe mutongi wodare kuMissouri kuAmerica agoti iye munhu anonzi Johnson akanga aisiwa mujeri kwemakore 27 nomhosva yaari bekupara abuditsiwe mujeri. Rekai tigoona ipapa kuti achabhadhawa mari chere kana kuti achasungisa chere wanhuwo wakagomunyepera. Rekai tione kuti zvinenge zvichiperera papi. Chikwata chedu choManU pakugumisira ndo chiri kutamba izvezvi chiri kuratidza wakomana weBarcelona kuti mutambo unotambiwa sei. Chiremba Rashford wari kurapira wanhu wawo. Rekai muone henyu zvinenge zvichiitika ipapo. Tinokunyepai rizere muzuva ramangwana. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.